Guys, ndine problem, guys. Ndine problem. Phone yandiri kushandisa nditi aisku iri kundishikandiri nini kundishowa kuti ndakafreeza. But when I'm checking on the other phone, ndikutoona ma comments ari kufamba. I don't know what is going on kuti network yakana tichi. So guys, I just want you guys to give me a feedback kuti muri kundinzwa here, then I can continue like that. Ndichiona ma comments kune the other phone. Because yandakatarisa iyi phone yandichitsata live ka ito zati yakafreeza yakugumira time yatatanga kupinda pa live ine 93 comments kagumira pa comment anonzi patient Musambidzi ati yes sisime laudo ndopa yakugumira. But kune mwe phone ukunda loga in nemwe phone ndikuona ma comments enyachifamba Alia ndikumuona Nicolette Mangava I can see Tete Magume hello everyone ndikumuona the song makes me think of my late mom. My doidoi. Magi ndikumuona my doidoi yavo. Vicha limofka. We can hear you. Okay. So guys, ndakutoko iri kumanje ruva ndi Facebook isn't responding. Ndova ndati wait. Nokuti ndikati close up ino vaya close Facebook. Right guys, ndikaiti ko continue like that. Ndinenge nchiwerenga ma comments uko. Kune my phone and ndikati toyisa papa. Ndinyatsona ma comments enyu. Ndikati toyimisa papa on iwe. Ndione ma comments enyu. Ndichiona ndichitangu live uko. Guys, Mascara say, Mamuka say, we right here, guys, Matima Nyika, Audrey, Awadi, thank you very much, guys. Salman and Ninjani Timelama, Deguanapu, the Murisa say, guys, Chingoche Gavamwe, and guys, Chingoche Gavamwe, Wakono Ziva, guys, you don't want to miss on this story, guys. Chingoche Gavamwe Chapa 288, at least let's reach up to 400, and then we can start, guys. Chingoche Gavamwe, you wouldn't want to miss on this story, guys. Iripano. You do not miss on this one, guys. Ingote gaivamwe, chingote gaivamwe, guys. Chingote gaivamwe. Ingoita inokte gaivamwe. We are now at 300. Yo, icha pinda chita. Ingarambe angoti freeze. Kushkari neka go freeze. Icha chete. Right. 305. Chingote gaivamwe. Manzi kuno trukunza. Nakutongo shandisa isho, guys. Live kuneme phone. Ma comments kuneme phone. Andichika. So, guys, time to take gavamwe. Meanwhile, tukute gavamwe, guys. Regaini pay feedback. Iripo panyaye kuti. Mwana uya we kwa mtare. Mwana uya wekwa mutare uya anonzi Shalom wekubotswana watakanga tataura uya kuti ngaende kumusha tigwana kumbatsira tichibatsira nzvadzi yake inonzi Taku nedambudziko renyaya vakauya pano. Mwana uya akatifonera ave kuZimbabwe ndokwahave. Saka guys, munhu wese now akapleja antika akapleja. Maybe let's take kana uchikoncept uchizati zvakapleja papa mwana kwa mtare mkomana ya Taku vana vaya muri kuvaziva nditive ku abuse kwa vaya vari vana vadiki anditika. Please, if you know kuti wakapleja something anditika and maybe unacho shuni chocho, please get hold of secretary andiselina anditika moona kuti maita arrangements kuti zvinhu zvacho zvawakapleja zvinosvika sei kuvana ava anditika. So far mai ve room vakanga vamupromisa room vaya vachiri on board anditika vachiri on board mai vava venhingirikiri vekumupa room vachiri on board vatu vakatondudzwa kuti ndakamirira kuti akandudza tasvika saka ndakamirira kunzwa feedback nevamwe. Saka vana vava sisatoziva guys havana pekutangira havana chekushandisa anditika. So kune vamwe vakapleja mubhedha, kune vakapleja firiji, kune vakapleja kuti vatange kuita something noupenyu hwavo ikoko. Mukomana yaTaku achigara namai vake andimo nasisi vake vari two because mwana waTaku he is not comfortable kugara na anybody else anditika. Anyway, pas school fees yake antika we are covered. Pas school fees yake no, are we covered? Oh no, it covered there hopefully and something like that anditika. So no kutamaka uri say phone idatonetsai metishango takadaro anoona right. Saka guys kune munhu wese akapleja vana musikana uya mwana uya waTaku uya hanzi imuri ahead imi 327 phone ikuita zati ine 338 ine 338 338 kwa 340 amene kukoko pamwe network yangu I think network yangu. So guys ndikupleada nemi guys whoever akacontribute akabatsira pa akaisa anything chapa akapleja any something panyaya vana vava, please this is the time mobatawo andiselina tiwane kuti tapedza nema projects aya guys. Tapedza nema projects aya tapedza now toda kupinda project yevana veve kuhopli tione kuti toonesana panapa kuti ndichatongoya neWednesday after before live yedu chaitonesa nyaya yevana vehopli mumwe nemumwe oya neidea yake kuti tingavaitirei ivava kuti vagone kuzvimirira netsoka dzavo tibude mavari because we have to teach them how to fish. We cannot always give them fish guys. We have to teach them how to fish. Hatingarambi tingwa pachi fish
saka tichaonesana toita sei kuti tivabatsire kuti vakwanise kuzvimirira vega. Hatisi kuda anything chinosara chiri mumaoko medu kuti vanozoti tikubatsirwa nevedialysis. Aiwa tatinenge tatobatsira tatopedza paunenge wakuenda panenge pave pako paunenge vamira ivo vega pachavo antimazviona. So ndozvatiri kuda kuti tiite ipapo. Aminoti ndiri kukanganisa here. Then pane mai vemukomana waya mai vemukomana vemwana uya ari kuJoburg zvakare vandakati I want to be part of that school fees as well. Ndine umwe vamwe vakanga vachida kupindura panyaya yemwana uya. I think mai vatumira maforms here, vatumira maforms mai vacho pano. Maybe we can just call him before Saturday dzachi vari kuuya nenyaya yavo handitika because vakati one day handiti vari kuuya nenyaya yavo. Pane toona kuti vanhu vaisa message hanzi mama tamubuda panze mama alright mugofona mama enda kuchikoro. Okay imwana uya ndofunga ndiyaisa message hanzi tabuda panze handizivi but mai vacho ndovangu vachindifonera ikaitinzwi. Atidi kuramba tine projects mumaoko medu guys. Let's just get it done and move on. Tapa 368 kuside kwangu, tapa 358 kuside kwangu. Achada ile phone manje. Guys, ramai mchitega vamwe tishike pa 400. Yes, we have to teach them how to feed to ningikiri, not kuti tirambe tichiva apa. No, we can't. Isusu tokwanisa kuti tingovabatsira kuvaredza kwete kuti vachada ile phone. Ndaida kunzwa kuti nyaya yavo yakamira sei. Toni ndofunga vanditumira mapepa ekuchikoro. Mwana vanditumira mwana ya grade 6 ne 7. Mwana yakubhadhara 800 per month. Chibati phone. Vanoti mari inobhadhirwa petemere. But now the thing is like anditakati asina kutaura namai vacho paipa here vakati chikoro chinobhadhirwa petem. Iye month I'm starting to hear it from them iko zvino. Ndikuziva iri petem. Avachabati phone manje. Because ikazoita per month inotiremera guys. Ikaita per month inotiremera. Nesu remember tinenge tinawo ma school fees nezvimwe zvinhu handiti. Havasi baba wakuda ndi mai vemwana uya wokuJoburg. Ndimai vemwana uya wokuJoburg. Guys, isvikai pa 400 guys. Ikaita per month Julika inotiremera tidi kunyeperana per month uyo atigari tigoni kuzoramba tichingoteera kumasure kuti nesitinenge toda zvepatem. Toda zvepatem. Havachabati phone. Runs 800 runs mwana uya 800 runs mwana uya munikikiri vanenge vaenda ku private school ndozvandikuona vanenge vaenda ku private school of which hatina kuira na private school takataura na nyaya ye public school. Takataura na nyaya ye public school guys hatina mbowira na nyaya ye ningikiri ye private school. So you see kuti tikati in live kuti disturb because zvikuitika guys ndikuverenga ma comments kunchiona kwa anchanyatsa nzwisisa ndakapangoningira runs guys
yeukai makuvaro. If it's a public school unobhadhira per term. If it's a public school you pay per term. Kana ari a month ka ukona chita 800, it's a private school. Chinga chita 800, it's a private school. Nokuti ikata a per month ka but iri ningirikiri. Hello. Mushe ndiri pa live muri chi. Andiri pa live tozotaura vedu tozotaura ndiri pa live. Guys, regain try restart this live because it's not working, guys. Restart a live. That's the only way. Yakato freezer phone. Let me restart the live. Let me restart the live. Because